pane nyaya yanetsa pasocial media izvezvi yemusikana akanaka, mutumwa musikana akanaka. Munhu yane mwana mwechete but munhu akaumbwa kuumbwa wandoti akatomboendeswa kunana teki kunowedzerwa muviri chichichi but iye zvakachasomufita anonzi Enchantress. Saka Enchantress Natalie Mandu uyu ari kupomerwa uroyi neshamwari dzake after makuhwa afamba mamaid nemachii potozobuda kavhidhiyo kari kuita kunge iye ari kumasango kukrawa kwaari ari kuita mhiko akabata nguo tsvuku achinyora mazita eshamwari dzake ipapa zvinanzi wewe ukuti roya. Chinoitika ndechekuti iye anogona kunge ane zviri pavari. Vazhinji vakanaka stereki vane zviri pavari, vane ushavi huri pavari. Saka isusu kuti isusu vanhu kunonzi kuroya munhu, kuti urezenesa munhu kukoti. Munyika muno mahotende chinonzi uroyi. Izvozvo tara kwatiri kuita kunoko, shamwari dzake kana dzakatomenesa kumusungisa nekuenda kumakoti, kana anoroyika vakadenha magetsi, kuti vakutoroyiwa peti twese. Vakutoroyiwa times 2 baba. Times 2 kana achiroya. Asi kubata jira dzvuku nekubata mapakato hazviri kuroya. Vakainza here kubvunza kuti iwe waita mazita edu awaita sei nawo. Dai vakabvunza izvozvo. Saka munhu akangoona pabatwa bakato nejira dzvuku kuti kwakuroyi. Zvasoita kuti vazhinjika. Saka ndiabhuresi pane dzimwe nguva dzokuti haadi kungonzi nesitari tesareroya fire anotoda kutorwa bhoo chaiko chaiko. Ndosaka nyora chipano munamate huko, chipano munamate mapakato yayo, chipano munamate machira matsvuku yayo. Ano zvaanoshanda, ane paanomiririra. Chero ukaenda kun'anga dzinoita masvikiro dzedzedze, dzine nhumbi yadzinopfeka kuti zvinokonekta nezvinhu zvavanoita. Isu kanchita basa redu isu tine zvinhu zvatinoita, tine minamata tinogadzira. Zvakafanira kuti munhu atoya panapa ndozati munhu yakutoroyiwa. Tine konda nemachira matsvuku nezvinhu zvatinoita ipapo netsono nechichi. Chikonzero tine attack yatindese inopasa kuti iye kana mwenga ada kuuya type zvinhu zvakwanisa anokwirwa nazvo. Kureva kuti uyu musikana wedzimwe nguva haasitori muroyi asi munhu anoita zvinhu anosvikirwa, ane zviri paari. Kuva nezviri pauri chinhu chakashata here? Because patonzwa kuti pane zviri paari vanomubva kuti hey, kuva nezviri pauri chinhu chakashata here? Hapana chinhu chakashata mukomaziko pane zviri pauri. Nesaka chiro chine mapastors vane mudzimu, vane zvinhu zvakawanda zvavanazvo. Mademonic vamwe vacho. Ndikuzwa asi madhimoni anenge ashanda kamadhimoni. Vane mademonic vamwe vacho mapastors. Saka pastors oza pasa kudonha nokotsi. Ari pastor. Mademonic afana kubuda. Boya mweya mutsvene. Kana pane zviri paari, kana ane mudzimu. Mudzimu iyoyo uno mhepo dzemadzinza dzinogona kutera dzekuti dzikushandise zvakaipa. Saka isi kuti isusu kana iye akakwanisa kubvisa zvakaipa posara chipo chiri paari, kuro chipo ichochoka anototswa usiku ita zvakati ina ndisikona zvakaipa inokomaziko. Chakaipa imhepo dzemademonic asiri right. Vamwe vanenge vachiti hanzi ari kubata kuti akwanise kukwezva varume. Which I'm not sure kuti munhu akanaka kudaro anoda here kubata kuti varume vakwezveke kana kuti varume vabudise mari. Ndingatya kuti mukomaziko zviri paviri. Kune vanhu vane system yekuti vanogona kunge kana asi ndonge riri basa rake kana asina kurorwa pamwe ato nemurume wake pamwe ato neboyfriend rake rinomuchengeta. Akurorwa hana kurorwa, angori musikana akafa nekunaka tinongoziva kuti anenge angori nemari amenoita anenge aiwanepi. Asi imi mupepa chenyu mukomaziko imi mataurira maita ndekuti nhasi makatonzi yamupiwe musikana yakati ndisiko ndomuda chaizvo. Chero akati da usiku da 5000 unomupa. Ndinotonoroba. Vanhu vangana vari kumupa mari. Vakawanda. Usapane imwe. Ndasati pane imwe nyaya yekuti munhu unogona kungopinda mumiliyoni nokuda kungonaka chete. Kunaka. Kunogona kupinza mumiliyoni. Saka iwe ukangonaka, kuna mwana wakanaka mukati
asi hawana nguva yekufamba wachibatsirwa kuti waonekwe kunaka kwacho. Uye akazvifambira akazvigadzira chioni chake akagadzira zvinofamba. Vamwe vakutoita jealous. Yatova godo iro. Pamwe pane mumwe akatorwa mbinga yake ipapo. Bozi mbinga kainosvika ikombe kuti shamwari yako nei? Akatorwanza hana. Iyo bva ndakatora mudhuri usina nabasa rese. Rekedza ndiende kuti mudhuri uri dadi. Ndikupaona. Saka ipapo unogadzirwa godo.